bamni na madhi ndakuti ndingokudaidzai nekuti ana tete vemwana uyu havasi padhuze handiti hanzvadzi dzake handina ndakangoita mwana 1 saka bamnini imimi ndima kutorepresenta sehanzvadzi imimiwo ndima kutoita saatete muchimuudza kuti mumereji umu munonzwi nemachallenji amuri kufesa kuti chero ukasazvara ukasashaya mbereko semi anofesa dzakaita sei handiti muri kunzwa auya mwana wangu kuzondiratidza mukwasha saka tangoti mese mubva tibva tamuvheta tione kuti it's good here red green kana kuti tingoziva makala kuti aufa aiwa mukwasha tiri kumuona kona izvo handi ndiona kutoti pamadirection ndizvo introduction tipo mama uyu ndiye mukwasha wenyu anonzi Leo ana tete ndiye mukwasha zvino kunomberwa maoko chaiwo kuomberera sadza mukwasha zvemazuva saka naye mukwasha munobva kupi kumusha isusu tisi wekubhikita masvingo mumhuri menyu muri vangani achitakazvarwa 39 ndinopedzera zvino magotwa ane dambudziko ana mai venyu vanonetsa kozi vanenge vachiti ndiye akavharisa musuwo zvekuzoshungurudzirwa mandara yangu iri apa iyi handini aiwa kana musambotya ipapo havatombotambireko vanoroora here ndoka ndakaswa kuzotovezwa kunotaura nemuchato nekutoti inini samai rudo amekomiti women saka ndinotoda kutoti magd6 apake mabhenzi ewhite apake zvibharuma zvakafuridzwa kusvika uko muri kunzwa tichienda kuwhite wedding yemwana wangu ndasara muchanda mati muri chimimi ndiri komiti amai vekomiti vepano ndini senior roja wemaroja aya to akagara maroja angwa saka inini zvokunyadziswa pamberi pemaroja angu ndonyadziswa mukomiti nemi handidi mwana wangu mamutora achigara muhani room ndikuda kuti anopindouka mufull house ichozoya ndotokura tichita setitangidza zvisiri pamwe aiwa mwana wangu zvekunzi tokura zvaitwa kudhara ini ndoda kutongoti mwana wangu angotangira pamamunye ipapo kana achitanga ongororwa napresident ongotanga kuti afirst lady ngaaiti handiti zvokumbotanga tadzidza nhamo hatidi nhamo akaizivo nhamo hauizive kangani tichidya sadza nekebeji mbongo saka uda unoridyira uko kuti zvaita se rawakadya pano rakwana ezvino its time yokuti ugare high table uchisarudza nyama 4 patable hati muri kunzwa bamini mukwasha saka munosenza basa rekuchii manje kuti ndida kutozoti mwana wangu uyu ari kutisvika achitama ilandrod pamba pake kubasa tinoenda kubasa akasina kukudza here totoenda kubasa ende mazuva ano ndiri busy tikushanda nemausiku nemasikati basa rotakawanda izvizvi kusanda zvonguva yeweekend zvotichiwe pana patona kutofonerwa futi kundiuya futi kunight shift bhizi yacho ichizopa mari here pane imwe bhizi yenhandozvo aiwa mari enenge yakatowandawo mazuva vanoona kuwedzera mari ibasa redu isi tinoshanda kuzesa magetsi zesa power zesa nganga ukutotaura unge zvinoshamisira munhu ari kuitira utsinye nyika yese tese izvo so iwe rudewe kangani uchibika nehuni panze izvo so kuti mukomana wako uchitobva kuperekedza hausi kuti wauya kuzobika nehuni panze nyararai bamnini nyararai hamuna chakupa mwana wako muri kuzvinzwa rudo izvo so uchibva kuperekedza murume uyu hausi kuuya kuzobika panze apa nehuni ndiye anodzima here mama magetsi acho indokushanda kuzesa ini zvokuti andzimizvoma asi kamuri pamwe chete dzimi munotoudzana kuti ita switch off ita switch on ndongotitaura ndonongovhunza kuti ndikupi ndiva nakuta kuti budiriro ezvino its 7 days hatizivi magetsi kana achidzoka anodzoka na12 oenda kunze kwakwedza kuma 3 haatosvike kunze kwakwedza oenda 3 hours tine magetsi iwo ndiwe munhu woda murume anoita utsinye hwekudhingura magetsi nyika yese kudzima magetsi ndiye murume woti unoda kupinza naye mvongo murume anodzima pakati peusiku kana kudzoka pakati peusiku anodzoka achibuda kusati kwachena
ndikuziva kuti basa ringaita dambudziko wose mari iripo gara nemari yako Nai Mairo. ngaga nemari yako Unzwaro here kumkwasha. iwewe kana uyo akutoda uyu ngaatondontsvagira owner of masora ndo andakutoda wemasora wezesa no pano no ndakuda wemasora anoyondisira masora padenga manje mungadaro manje amai ndio unatozomzisa unaomba amuuzie ini ndine mwe mfupi manje takazokwenda kudziva kana papencheti magetsi ake bate munhu pano ndisachida simuka pana ndiri kuda zvemagetsi era nakuta ngati batai munhu Kunyadzisa mwana pamberi pemukwasha. kunyadzisa chi utsinye hwaari kutiitira isusu ushoma nezuro hamunaurara nenzara nekuda kwokuti gasi ranga rapereredza pamusoro handei Gaitiende zviru sarai nemwana wenu. ndatoona hamuzivi zvekuzoziva zvanatete kukambira padenga iye munhu asingaite mwana anozodaidzwa kuti atete anoziva kujaja chii pazvinhu munhu achititira utsinye wakadai zvino hatizivi maraiti magrobha takangotengera mahara